Crusade ino ndo mkana wako. Zvichida vamwe venyu pano makambotora nguva yekunamata muchichemawo kuna Mwari nokuda kwemibvunzo mizhinji yeupenyu yamunenge muinayo. Muchiti ko izvi zvinorevei? Ko zvakati zvinopera gore ripi? Chandakaona pazvinhu zvose zvinoitwa naSatani muupenyu hwevanhu, zvinongori neexpiry date, zvino expire. Kureva kuti chakakutambudza kubva chiberekerwo chinogona kuexpayiswa nemusangano wamazuva matatu chete. Ndine shoko randakaona rinowanzonyorwa pazvigadzirwa zvizhinji. Hazvina mhosva mukaka. Kune mikaka inonzi kana wavhura mukaka imva wauisa mufiriji. Koita zvimwe zvinonzi kana wangotenga usaise panopisa. Chozogara masvondo ndokunge chaiswa panzvimbo yakanzi isa. Asi ukanochitora chanzi chiri ndechemufiriji woisa muwadhiropu, chazoona kuti mazuva akatarwa upenyu hwacho anorijusika, anoita mashoma. Nenhamo ibasa ramaoko aSatani. Nhamo ine maconditions, ine kumwe kwakanzi ukaenda nayo nhamo ino expire. Ndopawauya nayo pano manheranas. Zvega zvokungouya chete, wauya nechinhu chinokushupa panzvimbo yachinogadziriswa naMwari. Aiwa, rega tiregedzeka kuita sezvinonzi Mwari wacho hapa. Rega tingoverenga mavhesi iwo ugoona. Chandinodira panapa panze, enda hausi kuona TV. Kana wakambonzi ndezvepa TV uri panapa live uri kuona. Enda hatisi kutaura zvirwere zvevamwe chako. Hatina kufambira urombe hwevamwe, tikureva hwako. Ndoda kungoti uite mwoyo murefu chete ungoziya zvawafambira. Uteerere chete nyaya ina Mwari yauya nayo unzwe. Matatu mazuva aya unopupura iwe. Unopupura iwe kuti Mwari uyu uriko. Vangane vari kutarisira kunzwa shoko raMwari pamusoro peupenyu hwavo. Mai, imbotiverengerai bhuku yaGenesis chapter 2. Ndoda vhesi ya19 nevhesi ya20. Genesis chapter 2 pavhesi ya19. Jehovha Mwari akaumba nevhu, mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga. Akadziisa kumunhu kuti aone kuti uchadzitumidza mazita api. Zvipenyu zvose sezvazvakatumidzwa nomunhu, ndiwo akava mazita azvo. Munhu akatumidza zvipfuwo zvose mazita, neshiri dzedenga nemhuka dzose dzesango. Asi kwakashayikwa mubatsiri wakamukwanira, iye munhu. All right. Vane pekugara munogona kugara zvenyu. Ukanoverenga vhesi ya18 inotangira 19, inotanga nokutsanangura zvakaonekwa naMwari
uye nezvaakanzwa paakatarisa munhu. Mwari anotanga achiti hazvina kunaka izvi kuti munhu unogara ari wega. Zvaonekwa naMwari kuti hazvina kunaka kuti munhu aswera ari ega. Zvacho zvisina kunaka zvakatsvagirwa mhinduro naMwari ikawanikwa kubva pavhesi ya19. Kureva kuti vhesi 18 idambudziko romunhu rakatariswa naMwari rikaonekwa kuti anaro iye asina kuzviziva kuti ndine dambudziko. Hapana patinonzwa nebhaibheri kuti yaAdhamu yokuswera ari ega aiswera achichema achitsvagawo hama yaive nhama asi yaanga asingazive kuti inhamo. Ndokudongorerwa naMwari. Mwari ndo vakati hazvina kunaka, kwete iye. Une nhamo yaunoonerwa nevanhu iwe usingaione. Mwari ndo vakati hazvina kunaka kuti munhu agara ari ega. Zvazvisina kunaka saka maronge inazvo. Mwari vanoti ndingoona nhamo ndosiya yakadaro. Vhesi ya19 Mwari vakati regedzai ndigadzirise. Ndo panonzi mudhaka Mwari wakatanga kuumba mhuka dzesango neshiri dzedenga. Zvaumbwa zvese zvasikwa. Ndinofara pane shoko futi riripo rinoti nezvipfuwo. Ndandafambira iyoyo. Nezvipfuwo zvikasikwawo. Zvasikwa naMwari. Pane pazonzi nebhaibheri. Handiziva hangu adzimai vangu kana vawedzerera. Mwari ndokuzviunza zvose pamberi pemunhu. Achida kuona kuti uchadzipa mazito okuti kudii. Dzasikwa naMwari, zvarongwa naMwari, dzikapiwa upenyu naMwari, dzararamiswa naMwari, asi zita naMwari hadzina kupiwa. Mwari akati aiwa, ndakusika ndakupedza, ndichakutinhira pamberi pemunhu. Munhu ndiye achakupa zita. Zvina mhosva wakasikwa ukapedzwa, asi kana usingade kuenda pamberi pemunhu uchagara usina zita. Ndosaka uchizoona kuti vese vanonzi madhokotera nemaprofesa havana kuzvipiwa naMwari, vakapiwa nevanhu. Saite nharo nemunhu unoswera usina zita. Haiperere pakusikwa. Wapedzwa kusikwa naMwari, bvuma kuendeswa pamberi pavanhu, upiwawo zita rine chimiro mumbare muno. Ndinofara naMwari wedu kuti akambire mabasa ese ese. Anoita pake pekusika opedza, otisiyirawo pedu pekupa vanhu mazita kwawo. Unoripiwa rako unobva uinaro pano zita. Dzakafora mhuka dzichibva kwaMwari dzisingazivani namazita kuti unombonzani kwe. Mwari akati amazita handidaro, endai kuvanhu. Ndokutinhirwa kuna Adhamu zvikanzi endai munopiwa mazita. Handizive kuti chiine mhuka. Unoona mhuka dzinonofora dzakabvuma kuatenda musangano wamazita. Ichizvinzwa mhuka kuti kurarama hakunakidze usina zita. Zvinonzwikwa nemhuka. Uswa huripo, kofura kausina zita. Handidi izvozvo. Dzimwe dzinodya dzimwe dzinodi, asi dzakanzwa kuti yokudyana naleta tombotanga namazita ndava zita rinokosha. Ramba kurarama mumbare ino usina zita rakanaka. Chii chanetsa zvokuti nemhuka dzese nemajirafu anomira kufura kumbonomirira mazita, kupiwa zita kuti ndombonzani. Hautange nokungomukira kubasa muchidzivana.
kana richikoshera mhuka dzomusango, ndinofara newe wauya pano. Kune vanhu vari pano vachachinjirwa mazita. Aikazvina vedu vega. Wabvuma kuuya. Aiwa uchaona. Tichaita imwe service yachangonamata pana. Vanenge vachitakurana mumafulatsum, vachiburutswa, vachiuya pana imomo mudzimba. Ichangoregedzerwa mhepo panapa inongofamba zvisina tsarukano. Zvina mhosva mukombi, zvina mhosva uri paruna paki kana yakufamba kuifema chete. Upenyu ihwoyo, zvirwere zvinobuda, mwezvina inoenda. Kune imwe vhangeri isingafambirwe inofambira. Crusade ino ndevaye vana mazita akazvidzika, nevakapiwa mazita asiri avo, kunzi vokushupika, vokutambura. Nhamo harizi zita rako, urombe harizi zita rako. Saka rangu chii? Gara kapano, mira unzo, mira uridzo. Zvino dzakati dzouya, Mwari vachida kuonawo kuti mazita achabuda pandahari, dzakatanga kupiwa mazita naAdhamu. Dzichipiwa mazita, chinonzi zita ukada kunochitsvaga, hunhu. Zita hunhu, chinonzi zita ikarekta, kaitiro. Ndo zita. Saka kunopiwa zita naAdhamu kupiwa kaitiro. Nedzakanodya dzimwe, dzakadya dzimwe nemhaka yehunhu hwadzakapiwa nomunhu. Dzakafarira sora, dzakafarira sora nokuda kwehunhu hunoda sora hwadzakapiwa naAdhamu. Dzichipiwa mazita, yakabvapo mhuka yane kamwe kanzwiro kayanga isina before crusade. Ndochi enda unoifunda utsvagewo wega udzoke ugondiudza kuti saka zita chii. Dzapiwa mazita, pandinofara napo pane nyaya chiyapo chapanzwa manje manje. Mwari achidzisika, wakasika dziri mhuka. Ndokubva dzaendeswa pamberi paAdhamu kuti mhuka dzesango dzipiwe mazita, nezvipfuwo zvipiwewo mazita, neshiri dzedenga, kureva kuti kubhururuka mungabhururuke, wane mukana wokumhara mukolekte zita, mukontinya zvenyu. Ndizvozvo. Panonetsa wakada kupafunga ipapa. Ndava nehovewo dzemugungwa dzaendeswawo kumunhu asiri mumvura, dzipiwe mazita. All right. Inyaya yamakagara munoyeverenga mabhaibheri munawo, rega tingwe itaurawo sezvairi muionewo. Undionerawo zviri pano zvinoitwa naMwari pano. All right. Dzapiwa mazita, kune mhuka dziripo. Ndoyandafambira iyoyo ndava kune mweya unopinda muchisikwa. Unoda kutanga waongororwa kuti mweya uyu ndiwo here unogara muchisikwa ichi, kana kuti chisikwa ichi ndicho here muridzi wemweya uyu. Nekuti mhuka yese yakasikwa naMwari inofanira kurarama nemweya wayo wayakapiwawo naMwari. Kune mweya wemhuka unosaka mhuka ive mhuka. Pane mavara aripo andiri kufara nawo kuti dzesango. Poita rimwe vara rinoti zvipfuwo. Dzese idzi dziri mhuka, asi pagoita dzimwe dzinonzi izvi zvipfuwo izvi.
dzimwe dzigonzi dzesango idzo dzese dzakasikwa nguva yesango. Aiwa, mangwana imva wagara waingwarira vhangeri yedu usauya wakainwira hauzonzwa. Bata mazwa ari pano. Panobuda sei shoko rokuti Mwari wakasika mhuka dzesango iko kwanga kusati kwani dhorobha. Kwanga kusina Mbare, Harare yaipo, kana Mutare kana Masvingo kana hai azvipo izvo. Nguva yekusikwa kwemhuka dziri kusikwa pasina imba yavakwa asi pagoita dzimwe dzinonzi dzesango. Dzimwe dzigonzi zvipfuwo iwo musha usati wavapo. Ha! Ichiko ichocho chiri papa ichi. Inyaya yeko iyoyo iyi. Mhuka dzesango. Indaifunga kuti dzese ndedzesango kana ndava dzasikirwa musango. Hapana kunonzi kumusha. Saka musiyano wedzemusango nezvipfuwo unobatika sei kotisina pamba pacho. Tamoyo murefu neni. Tamoyo murefu handidi nyaya dzinongoti bhobhobhobho ndamba ndakanya ndobva ndasiya. Kana ichireba sei ngairebe. Unyasoibata unzwe kuti iri kubva kuperi kuenda kupi. Ha! Dzesango nezvipfuwo. Zvino kana iri nyaya yemhuka ndinombotarisa mushoko raMwari. Ukanocheka mumabhuku avaprofita kunana Isaya nekunana Ezekieri nekunana Dhanieri. Varume vaye vaivhurwa meso nedenga. Zvekunoridongorera denga racho vachinoona zvigeremo. Vamwe unowanzwa vachitsanangura mhuka dzinogarako dzokudenga. Idzi hadzizi dzesango ndedzokudenga. Mwari achisika dzenyu dzaakazokupai panapa dzinana ngongoni nanani ndezvenyu izvo. Ane dzake dzokudenga dzisati dzambopfuura nepano kana nhoko yacho haumboiwana. Dziri kudenga. Ukadziudza kuti vamwe venyu vari panyika hadzizvizive. Imhuka dzokudenga. Zvisikwa zvaunonzwa kuna zvakazarurwa zviri kudenga. Anofarira mhuka Mwari. Unoda mhuka. Ina handingade kupedza nguva nedzekudenga uri pano ka. Dzepano manje dzepanyika panapa idzi. Kana kuchinzi dzimwe ndedzemusango, vara iroro tikada kurirapanura zvedu ndo kunonzi wild animals. Imhuka dzomusango. Zvazonzi zvipfuwo izvo. Domestic animals. Imi kana makambonzwa vara rekuti agriculture. Kune vamwe vanoriita iroro vasingarime donje kana mbambaira kana vachichengeta zvipfuwo. Dziri mhuka dziri kuchengetwa nomunhu. Alright. Saka pane dzomusango. Pane dzepa. Asi chinozosaka yomusango iite yemusango neyepamusha iite yepamusha. Ukaitsvaga zvakanaka nyaya uchaona kuti chinoita kuti mhuka ive mhuka harizi sango ragarwa nemhuka. Mweya wemhuka unogara mumhuka unoita mhuka. Mhuka haitwe mhuka nedehwe, hazi makushe. Mweya wemhuka ukatiza pamhuka chero ukagara mumunhu, munhu anove imwe mhuka inonetsa. Alright.
All right. Ona zviri pano. Sadzi dzinonzi my wild animals idzi dzemuforest idzi dzinofunga sei? Uriona here kuti zvakarongwa musi wadzakapiwa mazita dzafora sezvizvi. Adamu ndiye akatiwo unonzi mombe amene akapa mazuva iwayo. Unonzi mombe ichipiwa zita naAdamu yakafarira zita zvekusazoda kubva pamuridzi wezita akaipa zita. Ndomba yagarira payapirwa zita ikati ndichaendepi ndo pandapiwa hunhu, ende hunhu hwangu huno maintaineka pano pamuridzi wezita handipo. Ndomba yagara ipapo. Izvozvo zvikaita a domestic animal kuswedera pedyo neakaipa zita. Mhuka dzese dzatinadzo dzinogara pamisha dzine dzimwe mhuka dzakafanana nadzo dzinogarawo mudondo. Kutanga neyandatanga nayo mombe, kune imwe mombe yemusango inonzi nyati. Chakaita yemusango kuti yapedza kupiwa zita yakabva pamunhu ikaramba kuswera naye ndokudzokera kusango kuya kuzongotora zita chete nekudzokera kuya kuzongopora chete pakuruseti vodzokera kudoro. Izvozvo ndo zvinosiyanisa mhuka. Dzimwe dzinongofambira munana chete, dzikapora dzinobva pagadzirwa munana ipapa dziswerepo. Munofuratira zvenyu vanyati muchienda, ndo zvinokuitirisa wild izvozvizvi. Musiyano wemombe nenyati zviri pakuzonoswera pamuridzi wezita. Mombe yakati ndichaendepi, ndokugara ipapo. Tarisa mbudzi, tine mbudzi dzepamisha. Kuna sawira wake ari musango izvozvo. Adzikamisika kuona huswa kufamba chete so anenge angwarira. Membwe. Musiyano wemhembwe nembudzi kuti musi wadzapedza kupiwa mazita dzese, iyi yakavolontiya kugarapo ikati ndoenda, ikabuda ikaenda. Chese chaungafunge chepamba zvina mhosva kuti ihuku kune dzemusango hanga. Hazvina mhosva mune hangaiwa kune njiwa dziri kusango. Muri kuzibata zvakanaka nyaya iri panapa. Chinzwai manje. Vanhu vanouya kuna Mwari nekuti vakanzwa kuti kune zvinopiwa. Wouya wokolekta kuzosmagla minana nenyasha dzaMwari. Dzouya dzotorwa pana Mwari votiza kubvapo, havadi kugarapo, voenda kumasango. Zvino kana yada kugara musango mhuka, ndo pane tsananguro manje yokunamata Mwari. Isusu takapiwa mazita naye tikagarapo. Imwe mhukawo ikapiwa zita naMwari ikabvapo. Imbozvibvunza uri pauri ipapo kuti iwewe chaizvo chaizvo chinokunetsawo panyaya dzokunamata zvokuti haudi kuswera pedyo naMwari akapa upenyu chi? Izvo zvaMwari uchikolekta kubva kumweya izvozvo mhino kufenengara kudai uri kukweva. Hapana mweya wambuya wako kana wasekuru kana ndewaMwari. Zvake zvese mabenefits aMwari uri kukolekta izvo zvahunyare nazvo. Kuzonamata kugarapo chii chanetsa. Ipapo ndo patinowana zvipfuwo zvevanhu nemhuka dzesango dziri dzavanhu.
kunoswereka sei kusina Mwari? Kunonakidzei kure naAdhamu? Iye Mwari paambotanga vhesi ya 18 atotanga nekutoprofita kuti hazvina kunaka kuti munhu agara ari ega, kureva kuti panounganiwawo zvakanakira iwewe. Panotyisei panoungana vanhu? Kutenge munhu ari ega ega ndo zviri kunzi naMwari hazvina kunaka. Saka mboenda kunyaya yemadzimai akazopiwa nechiyaiwa kumbogara wega chete Mwari akuti hazvina kunaka, kureva kuti kuwandawo kwakanaka. Zvina iwe duwe kwakanaka kuwanda. Kwakanaka. Dzakagara pamusha mhuka sesu takabvuma kuswera naMwari. Hatidi kuswera kure naye, toda kuswera pedyo naye. Ndava tinoziva zvinoitika kana munhu akasuduruka pana Mwari. Tarisaone Mwari masikira akaita zvinhu. Muti wakaumeresa uchibva mudhaka, kureva kuti muti unotora upenyu kudhaka. Ukadzura muti unoona wakutooma. Ndava wadisconnectwa pasosi yeupenyu. Usandibvise padhaka ndinofa, ndidzosere padhaka ndinorarama. Ukandibvisa padhaka ndinofa, ukandidzosera padhaka ndinorarama, nekuti ndo pandakamera ndichibuda. Hove yakasikwa naMwari. Ukazoona panonzi Mwari wakarayira gungwa kuti ribuditse zvipenyu, kureva kuti Mwari wakasika hove material yacho iri mvura. Ukabuditsa hove mumvura, panza hairarame, ukaidzosera unoona yakutakanya. Wandiburitsa mumvura, wandibvisa pasosi yeupenyu, unondiurayisa, ndidzosere mumvura ndorarama. Ukaona chese chakasikwa naMwari chine pachaibva. Asi Mwari paakasika munhu akati ngatisike munhu nemufananidzo wedu dudu. Munhu wakabuda pana Mwari, saka usamubvise pana Mwari, unofa. Usadzurwe pana Mwari, ndo mvura yako, ndo dhaka rako. Ndosaka wese akatambira kure naMwari hapana chipenyu paupenyu hwake. Usabve pawakamera, wakazvarwa naMwari, uri mwana waMwari. Safanane nababa wakumaraini. Satani hazi mubereki wako, wakazvarwa naMwari. Zvino dzimwe dzapiwa mazita dzakabva dzatsvaga pokukandirira pamusha. Unonzwa chichema huku kukerekedza maraini ese kuzivisa vanhu kuti ndauda kukandira. Nona muri dzakunodzura uswa kugadzira dendere. Dzimwe dzichinetseka musango unozvionera. Dzinogara pedyo naMwari, dzinovakirwa misha naMwari. Nona yagadzirirwa dendere pasina nguva yagaramo. Rokutanga potsere, rechipiri potsere, wotona dendere razara. Vana vachibuda ipapa vanongotenderera pa kanongozvarwa kaine mweya waamai. Kuti pano ndo pamusha. Dzichikomborerwa kuswera nemunhu, dava ndo kwakabva zita. Pamusha ka. Yes. Zvina mhosva dzikaona kana makondo kana chiu, ukaona chimhanya chete kudai, aiwa kumba, kumhanyira kumba. Dziri pamba kudai, pane dzimwe dzaunoona dziripo, ana mbudzi vanenge varipo, mombe dzinenge dziripo, musha. Unotozwa munhu achinzi aiwa, imimi muri vakuru kai, muri varimi. Uchiona chivanze chakazara nezvino nematoki nechine ariko madendera kusango. Asi mubvunzo uri kuti chakasaka imwe mhuka ide kuswerapo chii? Zvakatizwa neimwe mhuka. Now, watiza wagara musango, pane zuva rinozonzi nomuridzi wemusha,
akafunga nyama. Unaona pakuridzwa muridzo. Unaona tumwe tupuka tuchiya tumhanya tuchitsvikidza tuchimhanya apa tunenge makava. Turi kuuya nokuda kwemuridzo, kumhanya kumuridzi ndavatadedzwa. Pane misheni ipapapa yekupinda musango. Kana vakuenda kusango ndo kunovhimwa, hakuna anovhima dzomudanga. Ndizvozvo kana vedu. Chipuka chinovhimwa hachizi chipfuwo. Chipfuwo chero chikaenda kusango hachivhimwe, chinotsvagwa chodzoka pamusha. Inovhimwa imhuka yesango yakatiza musha. Tiri pano iko zvinezvi, hakuzi kuvhima ero, kuvhima kao. Ndava iriko yakapoya, yakatiza. Dzemumusha hadzivhimwi. Zvino vanosvika pavanoti alright, vakomana, torai zvinotakurwa ndei. Atora chigubhu chemvura kana maheu kana chii. Ropindwa sango, ndava vanozviziva kuti ringave neminzwa, ringave nechiyasi, dzirimo. Kawanzwa imbwa dzichimhanya dzichifunidza kudai so, hadzisi kutsvaga wema wembudzi. Dzinozviziva nembwa kuti tine vamwe vakatiza. Nembwa dzepamusha dzinoziva hwema hwedzakatiza pamusha. Unoona dzichifunidza mhino dzichidikwa zvokutsvaga kuti pane something pana. Unozoona yamhanya yasvika paipa yakunhuhwidza, kunobata kudai unoona pachidziya. Karipo kambudzi kanga kakarara ipapa. Kemusango. Watizei? Wanyumwei? Unogara wazviziva kuti ndiri kutsvagwa ndava wakatiza musha. Kuzongoronda hwema, so pano nepapa unonzwa haikona kutaura vhurum. Vakomana iwe akomana. Sango rinounga nemheterwa dzichichemerera. Yambotira yazvino mhembo ikarova nerutivi ikati makumbo ikandipesanisa. Imbwa yakati aiwa wakashamwari. Isusu tina tenzi watiri kuda kufadza ari kumashuro. Haangadye nemuboora imakatiza pamusha. Unaona kasonwa. Imbwa yakabheja kuti ndina tenzi wokufadza iwe hauna iwewe. Tambokuudzai kuti garai pamusha. Ndava dzepamusha hadzivhimwa, hati hukure dzepamba. Uko varidzi vembwa vanenge vachikuza vari kumashure. Bata. Unonzwa banirisa haikona kutaura. Vanotoziva nevari muminda kuti hamheno yakatiza musha yamutswa. Unozoona paya haikona kutaura, unonzwa nesaundi paseri pechikoma. Takambokuudzai. Takatombokuudza, inzwa imhere kuseri uku. Kuramba kugara pamusha, nekuti kana ukazobudirwa uchita zvokuvhimwa. Mhuka yemusango chainonorwadza ndechekuti haibatwe ndava izuva rokuti ibatwe. Yasiyana neyepamba. Yepamba iri nani, ine zvakarongeka, ine kalenda. Kunzi aiwa tine muchato, aiwa tine Christmas. Saka inofa zvakarongeka zvine madhetsi, kwete kungomuka wakafa. Yemusango mhuka inobatirwa kuonekwa. Hazvina mhosva musi wechitatu. Hapana mwana apasa kuchikoro kungomutsa mhuka yemusango, unotoibatira kuimutsa chete. Ndosaka madhimona haasiyane newe. Ndava uri mhuka yemusango unenge wakasonwa every time. Kumhanya kwako hakupere, hauna zororo panyika. Ukaitarisa manje, chinondirwadza ndechekuti imhuka. Fanike ukambozotarisako imbwa iyi chayakadirawo kugara nomunhu. Unochema ukazvifunga kutsanangurira mbichana. Unoichema imbwa kuti yakapindwa nei. Imbwa
nekuituka kwese kwokuti munhu ukamuti imbwa anokuti watanga kanyaya isingaperi. Hayi wakawashaya dzimwe mhuka unoti imbwa ini. Iyoyo yakazvidzika kudaro yakabvumawo kugara nemunhu ichiudzwa zvokuita ichiteerera. Inonogara pamusha zvekutorwa kunovhimiswa mhuka dzomusango. Ukaona yabata paye mbwa yapasi yakuti pfau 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 pfau. Muridzi anouya rakabuda ziso kudai kuita chifeso. Akananga haziri aibata. Imbwa yabata. Wakunosvika kudaiwo anoburitsa tsvimbo. Ungosvika ipapo chete aikona kutaura anosvika imhara mugotsi muno kupedzisa. Zvina mhosva membwa yarumwa ropa riri kubuda nepapa nechiikaona munhu mutema achimhanya achiuya haasi kuuya nejekiseni kana mabhandeji. Munhu mutema haana mutambo iwoyo. Chaainacho iwaya bedzi yokuyanikira kumba chete. Kungoya kuzorova nokupedzisa. Wazoona pfau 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 pfau. Iyo imbwa yambe inge yamhanya ikabata iye ngaicherekedza varamba ikoti uchiramba uchida kungoruma nyama yevaridzi. Unoona tsvimbo yatendeuka kuti bo. Unonzwa wamugaiwa. Enda haichamira ipapo nemusango kunanga kumba. Munonosangana natenzi kumba manheru. Inozviziva. Yaroverwa kubata mhembwe. Ichitiza haisi kuenda musango iri kutiza ichienda kumba kwatenzi arova netsvimbo. Domestic animal. Ichitiza musango kuti hamuchagarika mumaipa musango. Iri kumhanya kumba kwemunhu airova. Zvinosangana manheru. Sarawo peta akuitakura kuenda nayo. Imbwa yakafana kutungamira kudhara. Yaroverwa izvozvi. Vasvika paye inovhiyiwa nedehwe haipiwe. Mazuva ano vakupara nedehwe vanodya. Vagopedza kuvhiya kuburitsa zvese hura kusvina nechi. Inosara youyapo vabva. Tarisa kucheka sokuti varume. Kana nyanga zvadzo. Igobikwa mhembwe inopera pamusha. Ukaona raraswa bhonzo ratombosvisviniwa. Rapera muto radi ukanzwa ranzi puwapo raoma. Seremani rikine pamupata waizekera. Kozona imbwa yanonga unonzwa usiku wese kekebu. Kuseri kwemba but ndisi takabata. Enda imuke ine chigumbu mangwana unonzwa cho ande futi kusango kuye. Kwayakarowa nezuro unonaka muswe kako dize kutevera. Ndo domestic wacho iwoyo. Hazvina mhosva tikarwara. Hazvina mhosva dzimwe nguva Mwari akaita seasingatione. But pamusha hatibve ndava. We are domestic animals. Hatingonamata nekuti Mwari watiporesa. Gara pamusha. Kana ukave mombe yepamba. Hakuna mhuka dzomusango dzinoswera dzinonzi handi tonodhibhisa. Aiwa. Kana uchida zvedhibhi unogara pamusha. Woenda unodhibhiswa zvikwekwe zvobviswa ndo madhimonika. Yes. Dzikarumwa nezvikwekwe dziri pamusha muridzi wadzo anoita inspection. Nona achipinda mudanga kucheka. Pakukama mukaka pai achiona kuti pane chakaruma here mombe yangu. Unzwa kuti mombe dzakuda dhibhits. Ndava dzakaenda pamberi pemunhu padzinopota dzichivhenekwawo. Dzichionekwa nhamba yemwe yetsvina. Dzonzi ngadziende dzonoshamba. Kwete zvenyu zvamunoda kutiitira izvi. Zvokuti munongouya motisiyira zvikwekwe pano kungoti ndine mweya wetsvina ndibvisireyo. Yakarumwa yacho yotiza yoenda. Tosara tine hobho yezvikwekwe. Ko vakarumwa vacho vari kupi? Kubvisirwa dhimoni chete ndo zvaunoda. Wodzokera nomuviri futi kunorumwa. Hatina kutangira chechi. Hatiregister tinyore mazita ezvikwekwe. Tiri kuda akarumwa wacho nemweya wetsvina ari kupi? Ndiye ari kudiwa naMwari iye.
Mwari haana kutangira kereke yake Mweya yetsvina nezvirwere kungoya muchingofloda muchienda. No, garapo, swera naMwari wacho. Imhuka iri pamusha, asi tarisawo nerafu yainotambwa. Kana nguva yakwana ukanzwa vachiti vezvewedha vachiti gore rino inenge iriko mvura, ukanzwa vataura vakomana mombe dzinoridza muridzo, gore rino hakuna chakanaka. Ndo patinonosiyana paipai manje nevarungu. Varungu vakaziva kuti ukada kurova inonzi agriculture chaiyo, tenga tarakita. Nona anonosumudza Messi Ferguson inenge ine mazita yawo, unoti vakomana kuchichi nezvese zvinodhonzwa kubva kumahara nemaplanta nemachii nemaspring machine inenge iri hwani yakamira pamotika tarakita iri papa ichingoziva kuti chero chandahaka. Ukaona ichirima pa unotarisa kudai so, gejo chete unoriteera uchiyeva kudai so, nyika ichipidigurwa nemishina yevakafunda. Mungaite zvese izvozvo munhu mutema haana chaanoona. Kana ndine mombe yangu negeja rangu, kunomukirwa nemwedzi. Inonzwa mombe yakavata mudanga, matanda akubviswa. Painopatika kuda kuti chinzwa joko ragara nayo panze kumunda. Inorova zvekuti rinobuda zuva hazvina anoona. Hachinzi here haina zvainotombonzwa kana foros. Vakomana, dzimwe dzichifura ikoko kunyanya kugona kurima ikoko haina mukana wokufura. Iri pamusha womunhu. Zvino rinozoti radai manje iyo ikanzwa kuti hazvichaita. Vakomana, unotarisa musana wemombe. Unochema kuna Jehovha, naye weduwe, rwirai mombe iyo, rwirai mombe iyo. Inenge yoti gagadu, rakatsikirirwa gejo pasi. Kuno haka mudzi kudai kati handichagona varume, ndamukira usiku. Nona gwajada yagara. Unogara hore yakasunga kudai. Uno mutema unonaa kucheka, unonzwa adedzera manyai nechigutswa chemoto. Kunouya huni yakatsuka. Aiwa, rudzi rwedu Mwari ngaatibatsire. Panotorwa moto, ameno vamwe makangoberekerwa muno, kunotorwa moto, dziri kutsva mombe mbushawo. Muri pakati pemunda unonzwa sepakugochwa nyama kuti kochii, imombe. Kutora unonzwa inongonosumudzwa gumbo sokuti pfo. Vakomana iwe. Imwe ndakaona rimwe zuva yakagarirwa. Vanoti kana yavata so yakubuda furo, vanoenda kumhino vounganidza dhaka kufutsira mhino yotsimbirirwa kuti itadze kufema, unayosumuka. Munozadza matura nazvo zvamuri kuita izvo. Imi ikada kurohwa hazvina mhosva watenga mombe yeikoko kunoisa mupoto daiso unodya experience yayo. Mombe chete dehwe rinopedzisira risaiti pamusana apa hapachanzwi, hapasina ropa, ichirimiswa nomunhu mutema. Hakuna kutaura igobva here ipapo, ichibviswa joko iri kudzokera kumba. Haina mhosva zvayapindana nazvo. Imhuka yepamusha, ndingaende kupi? Mwe wenyu kungonzi kodobvu mbichana chete kungoita sewangonyewa. Hauna kumbonzwa nyewa, kungonzwa kunge rinenge rabuda kunge zita rako rataurwa, wakutobvapo dzokera kusango. Wagara pane mweya urimo mauri. Wanogara ndakataura ndichiti ukaona mhuka imwe iripo inonzi nguruve, zvainofarira zviri mukati mayo kwete panze, zviri mukati. Kaitora ukaifarira ukati haiwa kanguruve kangu, hakachinje hunhu nguruve hahubve nokuda kuti wakaisa mumotokari. Unotakura nguruve mota woenda nayo kumba, ugoibata semwana wako kuti handisi kuda kuisiyanisa.
unovata vana gorara imomo pavanogeza vana kuti musasikana musasiye nguruve yogezeswa hazvina mhosva kana maroloni kana chii yonhuwirira kupfekedza mabhutisi kana kusamupurema nguruve inguruve ndava wapedza kudaro ukazongosiya dhoo rakashama chete ikaona panze pachinaya kuona madhaka pane zviri mairi zvinoiudza kuti mafaro aperera pasi mukana iwoyo unosara wodzoka kana bhutisa uri wani ndava zviri mairi hazvizi panze ndo pamwe patinoirasa isu vashumiri kungoona dhimoni takutodzinga kungoona dhimoni takutodzinga ewa tsvaga chafarirwa nedhimoni chinosaka dhimoni rifarire munhu chi ndo pane nyaya unomboziva Jesu akasvika paanoti dhimoni rikadzingwa mumunhu rinobuda akabva atopapasisa kuti rikadzingwa rinobuda saka musashamisike nekuti rabuda Jesu akabvuma kuti rinobuda rikadzingwa asi bhaibheri harina kubva rapera ingi ipapo Jesu anoti kana raenda richanotsvaga pamwe pokugara roshaya rodzoka pamusha warakambodzingwa rona makatsvairwa mumba mandakadzingwa hamuna kana sofa hamuna ari kukirina hamuna kana chii hamuna kana ari kugaramo hamuna kuokipayiwa richakwenya musoro kubvunza kuti ko musi wandakadzingwa ndichingodzi out ndakatofunga kuti pane rimwe roja nyowani rauya ndakadzingirwei zvarichingori demhe remunhu ndo parinomhanya kuti rega inondotsvaga mamwe 7 zvonzi vamwana uyai tigare this time tososera tingapote tichingodzingwa kunzi bvai apo posara pasina anogara ouya ari 7 ogara Jesu anoti magumo emunhu iyeye achava akaipa kupfuura matangiro ake uda kuinzwa tsananguro yacho unoda kuinzwa uri kuona saka ifomula imethod yasatani yekumultiplya madhimoni muupenyu hwevanhu unotumirwa munhu anongoya kuzokubvisira 1 kuti 7 agotevera ramba kudzingirwa dhimoni nemunhu asina chaanozoisa chinoreplesa dhimoni pabva dhimoni panoda shoko raMwari ndopa unoona kuti wese akadzingwa dhimoni anozoda kudzingwa futi kuti apedze kudzingwa ozotanga kudzingwa ozodzingwa futi kureva kuti satani pachezvake asvika manje paano employer mapastors nemabishops nemaprophets vakaemploywa nasatani to go out there and facilitate multiplication yamadhimoni ndava mutemo uripo uri kupiwa naJesu uri kuti 1 rikadzingwa 7 anouya saka munhu abviswa dhimoni ngaabvume kugara pasi adoministratwe adzidziswe kugara pamusha wobvumawo kuve munhu anogara pacheya buritsawo notebook kunyorawo manotsi ndo zvinozoti dhimoni rikadzoka rinosokoti aiwa makagarwa kudharawo mamupindiki unoona tichaadzinga manje ndakuvimbisai kuti anobuda ndichaona chinosaka awande kuuya woburitswa 1 pana woregedza kugara pashoko anodzoka 7 ndava uri empty wanga uri nani kuchengeta 1 rako dai waiziya vhesi ukangoona munhu waMwari anongoti buda mweya watsvina unoti aiwa please ndiregedzewo ndine 1 riri nani mune chekuzondipa here rapedza kubuda ndava handidi upenyu hweseka ndo pane life yako ipapo anobuda madhimoni tikaadedza panapa chero ndikati muroyi wese uya panapa munouya panapa ipapa uchaona pamusangano handiti panapa ingotraya aidha kubata motokari yakapakwa pano unotakurwa wakamira ipapa kana kudongorera kudai izvo zvitirayepo panapa vachibva pano vana vedu vapedza crusade ino imhuka dzepamba iweenda unomirira musango mako ubate chero abva pano bata chete abva pano
neona mhepo yacho kuti inyowa nawo unambobvira wakainzwa iwe. Tidaro mukana wakadai unoushandisa kuti kwakaboka zvakuona posta woona mukana kuti vari kuuya uchireva isuzu. Pfava zvako kontinya kubata bva pano haudaro. Tidaro ini inzwaika ini kuparidza Mwari ndakagara ndaudza Mwari kuti Mwari kana musina power aiwa enda munoparidza mega. Tinoda chairo power, whether imbishi kana rakaibva tinoda riri power. Ndo pane nyaya ipapo ndati nguruve haigezeswe, gara nayo pasi, bvisa hutsvina huri mairi. Ndizvozvo chabosaka dhimoni ride munhu chii? Ukaona aine mweya wetsvina kuti sisi vangu vanenge vanodetswa nemweya yetsvina, haikona kungotsvaga anobuditsa. Mbobvunza kuti chii chiri muna sisi vako chiri kudyiwa nemweya wetsvina. Madhimoni even munhu anorwara nepfungwa haatambire pabhini raasina chaakambonhonga. Ndizvozvo wese arwara nepfungwa vanotambira pamagrosari, pamachikeni ini manandosi nechinechi, vanotoziva kuti aiwa uko kufamasi uko havainde patopics. Iye achirwara nepfungwa anoziva kuti pana panoonekwa chika chii chasaka dhimoni rikufarire. Ndo pane deliverance yechokwadi ipapo. Pane hunhu huri mauri huri kudyiwa namadhimoni, ndosaka achiswerapo. Iwoyo ndo hunhu hwesango manje. Iwoyo hunoda kubviswa, hunoda kubviswa. Ibva pakati pevanhu vasingatende. Unojoina chikwata chinongoti ini zvechechi I don't believe in that man. Don't believe, I don't. All right, haizi nyaya kuti you don't believe in that. Mubvunzo kuti munombobelievawo here. Ndava ungoramba zvese kachitiudza zvaunobvuma chivanhu chacho haugone futi. Izvozvo ingani n'anga dziri muZimbabwe yakubatsira inde ipi yacho nen'anga dzakutadza. Aiwa ngatauri chokwadi tine n'anga ngani munyika muno dzese dzatadza pauri zvaramba. Wobva ikoko wafoira nekwaMwari futi haudi kuti raya. Aiwa wakakona kudai ndudzire padhuze nokuti hakuna kudaro mandiwe. Unoziva here kuti mari idzoyi kai vamwe venyu munoinzwa munofunga kuti all right nomatauriro ari kuita. Unofunga kuti mari idzoyi kungoparidza kune vanhu vari munyika umu vachigara muvanhu, but ukada kuona hunhu hwavo kuti ufunge kuti munhu unogarirwa pamugwagwa achizvifambira zvake, unongoona kumwana kubuda from Norway hazvine mhosva kwatonhora kuri kunaya vanenge varipo. Commitment yacho havachinzwe chando ndava ndokwavoka ndedzemusango, ndedzemusango. Kungodaiso panapa unoona wabuda uchoka uona mwakuteera kumashure vabva kupi ipapa. Shama tipe mari kapana, tipe mari pana. Munopiwa mari maitei? Chato chipata-pata kunge usina mari unoiroverwa, kunge uisipo nzwa ishairei naasina. Unofamba uchicheka vanhu kuti sei usina iwe usinawo. Kaona munhu achitanga nokubuditsa banga kubaya munhu asati aziva amount iripo. Panobuda 4 rand munhu apfahura paro pachierera 4 rand. Vanomuka mangwana mapurisa vachiuya kuzotakura chitunha chakabirwa 4 rand newe. Woramba nyaya yekuti pane mhuka dzesango panapa. Zvinoitika sei izvo zvokuti munhu anonobata munhu, kubata munhu kwete mhuka, kubata munhu. Munhu anotanga achapfahura kusvika mweya wakupera.
kusvika anzwa kuti hapasisina upenyu ositanga kusecha chituna. Unobvapo kuenda kumba zvokunodya sadza kukanganwa kana kugeza maoko. Wauraya munhu. Une mhepo dzakaipa iwe. Une mamhepo akaipa. Chicho icho. Haizi nyaya kuti munhu anoda mari chete. Kune mweya wemhuka unobva kusango kuya kuzobata vanhu vatigere navo mumisha. Ichivakanda musango. Mweya yakaipa isingaiti. Kurarama upenyu hwokuziva kuti ndakauraya ende ndinouraya. Iwewe uzive kana une izvo zvokunzi hautangwe. Unouraya iwewe. Mabasa ese ari panyika ndora wakagona iro. Unouya kuzobvisa vanhu panyika panapa ndeyako. Kugona kuda kutaura zvinoitwa nevamwe ninga akazoipa ninga akadi imi munoita nezvei. Nyika ino yakazara nemakosi. Kurima maonyenzi. Kuchengeta huku either mazayadzo kana chi unoshaya pazvese izvozvo. Ugomirira kuti mumwe achengete huku iwe wogarira panzira. Iwe unojoina vanhu vakadaro kuita shamwari dzinodaro. Uri pakati pavo ende ukaona vachitanga newe kamazuva kutanga unenge uchambori munyowani. Mwana chigorema muchimuri wamunomukwadza. Vakakutarisa nezizvo kuti iwe unoda chifundisi panapa. Wakunzi wakatsitsiwe ndava zvimo mauri uri mhuka yepamusha. Unzwa wakunzi watsitsiwe kuti mwana ngatichirekedza kudaro mwana ngatingotora something man timusiya aende. Ati iwe zvokutamba. Yatorwa mino kani mari yazombodza mangwana ngatigovanei. Wazopiwa shoma kuti mwana but ndo mari yatakawana rine zure. Mangwana wadaro pezera kuti aiwa ndakuenda ndega. Wanozogona wadzoka homwe yakafutunuka. Uri kufemereka kochi waenda wega manje wakuzvigona. Zvatopinda wato mweya wetsvina wapinda nekuti uri kurerwa nehunhu. Ramba kupindwa nemweya wemhuka. Uri chisikwa chaMwari. Tidi kudaro. Kuite mutemo inotonza akomana nguva dzikati dzikachaya. Musapfuure nepakati. Pari kurambidzwa vamwe pana aripo. Kuzikanwa nemateritori. Ndambavha dzinozikanwa. Ukabirwa wakapwanyirwa windo remotokari pane imwe robot. Vanotoziva kuti robot iri papo nderana ningi. Unozikanwa nerobot, kuzikanwa kunzi apa ndepako hauna kana stendi Mbare muno. Unonobatira nzvimbo mumigwagwa munofamba vanhu kuzikanwa kunzi ndepari ukabirwa hapo ndiningi. Vakomana. Aiwa. Kune mweya uri kuda kuti utambudzike. Ukauya pano uchinzwa vhangeri yakadai so iyi, unozvinzwa wega kuti ndiri kudaidzwa naMwari apa. Ndanzidzoka kumusha. Umbobvumawo kuti alright ndiri munhu wenharo but pano regai ndimboonawo. Izvozvo chiri kukunetsa uri kure ikoko ndechekuti hondo yako iri mumusoro ndeyekuti zvimwe zvawakanzwa nezvauri kunzwa nhasi zviri kusiyana. Ndo zviri kunetsa musoro mako ipapa kuti but inganotaura wane zvinhu zvinonyatsobatika. Wakagara wanyeperwa naSatani. Ndavanoziva kwaunoponera chaiko. Ndo zvinoita unoziya nyati ikanopinda pakati pemombe. Iri pakati padzo ikangoona munhu achiuya haimirire kudhisimiswa. Iyo yega enda haikoke dzimwe inoziva kuti ukaona munhu akuuya haanei nedzidzi. Nona verevere kungozodaiswa wana nzeve idzo kuseri. Inozviziva. Ipapa uri panapa so. Wakatongwarira izvozvizvi. Chiona malaitsi ese waya kuti uri suspecta izvozvi kuti
ndini chete ndavingwa pana. Sechi chinokonzera kuti pana Mwari ndo paunonzwa kuda kuchenjerera kungwarira Mwari kuti Mwari angakukaruka akakubatsira. Pana Mwari. Omwana haikona kudaro akomana. Haikona kudaro akomana. Haikona kudaro akomana upenyu uya udi kudaro. Itawo miko na Mwari dzokuti aiwa. No. Handingarambe ndichiita izvi. Unosvika paunozonzi wavakaimba. Mudhuri unonzi wavakaimba yanga chivakwa pa foundation ezvino zvivapa roof level. Pana muno zviti. Zviti unoenda. Vari kuchema wosewe. Ropa remunhu harideurwe, hama dzangu hazviitwi. Hazviitwi. Tanga kuchemera upenyu hwako. Kuti Mwari mandinzwira tsitsi munondivinga panapa imini. Zotaura neni. Ngaita sei? Chikonzero ndechekuti unokosha. Ndosaka Mwari wakufambira unokosha. Ari kuda kukuitira zvakanaka. Hazvina mhosva wakasangana nezvimwe wamunomboti ndakamboendawo ndakanonamatsirwa. Zvino nditirai panapa futi. Nditirai pana. Ndakazomboenda kuzvikadii. Haizi nyaya yokuenda uko uchibvako. Garapo. Garapo isu takauya kamwe chete tingoripo nanhasi. Nometa zvaitika hatibvepo. Kaona vese vari panapa vanodhiraivha kupisa nemapeturu kuuya kuzonzwa. Vakatendoka kudhara. Chii chinovapa kuramba vachingoteerera? Ndedzepamusha. Ndedzepamusha. Musango chinokuwana. Hachizivikanwa. Musango. Ai. Ndopa unoona mai vachichema ukaona Mweya Wesango wagara pana baba mai vanochema. Kugwesha kubuda panze kuti naye baba handina haizi mhosva ndiri kungoda kunzwa kuti munodzoka rini. Ziye mana ndizive kuti wane marongero zvikoro zvakuvhurwa. Wabata Mweya Wesango baba vari kukokwa nesango. Kunoendwa kumba hakuna anodzoka. Rinotanga richabikwa sadza hapana anouya musi wawariregedza ndo paanodzoka. Saka maakudya kaupfu hwangu panapa inini handi. Unozitsanangurira ani hapana anoteerera. Vane zviri kuvakoka kusango. Kanzwa varume vachitaura so vari vatatu vachitsanangura. Unoti madzimai ari kutaurwa. Ipfambi dzomusango dzakawanikwa. Ndakazowana rest. Wakazowana rest chaichaiwa. No, things were not right, man. All right. Wakawana rest kupi. Ameno pfambi yakawanikwa. Zvamunozofamba muchiti pfambi yagona. Pfambi. Ko wadi kuchiirora. Tione. Kana yakuda kupfuura mukadzi wako kuchiirora tione. Sei zvichingonakidza kuri kusango ukasave Mweya Wesango. Baba vane vana vakura sewe zvekuti unobatwa zvokupuruzirwa musoro so unokutsinzinira kwazvo unarute kubuda kubatwa nzeve so unoona murume mukuru achiteerera kwazvo sari kusvinwa mota unoteerera. Namba yevana vako wakanganwera kangana uchibatwa musoro uchigerwa. Izvozvo ndo zvinorovera murume musango. Wanzwa kuti sango ranakidza. Sango rinonakidzei kupfuura pamusha? Unozoona uri kusango ikoko garapo. Ndakambotaura nyaya iyi ndinoiparidza kuti tarisa uone munhu. Hazvina mhosva wamboti ndadiwa. Ndavabhutsu dzabviswa dzine madhaka dzoiswa. Ndiwe here wadiwa? Kana kuti imari iri muhomwe. Nekuti ruva rikamharwa nenyuchi ngarizive kuti ndezvinotapira zviri mandiri zvikapera nyuchi inobhururuka inoenda. Sei uchibatwa kumeso nevanhu iwe? Ukaona vanhu vachikuronda chikutera big dhara. Haizi nyaya yedhara. Imari iri muhomwe yavari kuda. Svinura vhura meso ako. Pfambi yekupi yawakanzwa inoda munhu.
yapedza newe inodzokera futi pamugwagwa kunotsvaga mumwe wokudii futi wokunyengedza. Wazogarapo ndiudzei kuti vangani zvikomba zvinonzi charwara chonogara pamusha wepfambi, ichimuka mangwanani pfambi kunotora kunogezesa. Waona pfambi ichikuchengeta kudaro, yes, warwara zvako but musoro watema, ngazvibate mudumbu uti ukakosora then something comes out. Ndopa unoona nyowani ipapo. Haikona kumbozesa kutamba rwara marwariro ekuti hauchaziva kune toilet. Izvo ndikutokupa testi zvako ekuti chereka kumirira kuti utange warwara, chero even uri fiti kudai, imboenda unoita, ingoita chete uteste one. Uri pamba yepfambi unoona foni yako yanhongwa, aenda kumanhamba akutsvaga nhamba dzaadzimai. Wako mukadzi anofonerwa nepfambi kunzi watore chimunhu chako pana, unohayirwa vanhu nepfambi kutakurwa mubhara kunobheurirwa pamba. Wazona mai vaivai vambonzi havana rudo vabuda iwe vatarisa baba vakuzviwirwa mumba kubviswa kupfekedzwa manapukeni. Murume anodzoka kuzorwarira pamba, but ndo pamaimboti hapana rudo, ndo pamakugezeswa. Pamakamboti uko kunyowa neaiwa kwapenga madzoka futi pamusha pamunoti hapana rudo, ndo paunofira uri mumaoko omukadzi wako. Chamba kubvisa ipapo chimweya wesango. Tinoona vamwe vanouya kuzonamatirwa izvi kumahealing session, vari mudungu wese vakabata mapepa kuti ndiri kurwara nechi rakasvika uko bhuruko kuti kwaichi chii ichi, ari mapamba nemapamba. Kwava ndiani wako mudzimai wangu, kopfambiri kuti hatina one akaperekedzwa nepfambi kuzonamatirwa. Kumora mari chete, kana mari yapera inotsvaga imwe. Kana warwara inonorapwa, kana wapora wodzoka neimwe mari. Ndokwaunoti ndawana rudo ikoko, hauri kuzive. Mweya wesango, iva baba vanozivikanwa nguva dzekutodzoka pamba kuti dzikapfuura mukadzi anofonerwawo kunzi ndichanonoka. Zvinoitwa nedzinogara pamusha. Murume anoramba kubvunzwa kuti muri kudzoka rini, ndoda freedom pana vaina kundibvunza ndisi mwana mudiki, ndisi mwana wechikoro kaini, nokuti unofona uchifona unonzwa anenge ari ipapo ikaringa kudai so unonzwa shamwari dzako, shamwari foni yako ichatanga ichapunza tebhuru kapana gigirigirigiri, yatorwa yamba yadzima yamba yapfitigirwa. Unongofona vakadzi acho unoti chii, anozita adzoka papai wapera 2 days. Nyaya yefoni ndo inosvika inenge ingori mbama. Unongochifona chiko chanetsa panapa, sagara upfuma pedza unofona unofunga kuti chichi utadzana kuti nyaya neshamari dzangu chingofona chii chamunenge mashaya. Ndakatenga huku yezvino zvifiriji yakazara ndingotifonera mune ineni. Baba boy, hatina kufambira sagare upfu pano. Dai muri mhuka yepamusha maziva kuti hakuna mukadzi anofambira sagare, hatina kufambira bhagidhi, raiveko bhagidhi reupfu kumba. Takavinga imi pano, tina kufambira firiji. Unonyaradza mhuri nefiriji nemasofa, anogarwa nani? Unorova zvokuti vana vanobvunza, vanotanga vachabvunza tete vanodzoka rini, kusvika vakuti baba vanodzoka rini. Una basa navo. Mweya woyo wakaipa. Ukada kumbofunga pamusha chaipo, even huku yepamusha, huku yechibhoyi chaiyo inenge ine tuhukwana. Ukada kubata one kudaiso, ayo ine vana inopenga unonzwa kuvhura mabhachi kudaiso nemukati anenge achibuda kuti hazviite kufikirira vana. Ndozvinda mubereki akabereka kufikirira vana kuti vangu ava nhongwe ndiripo. Inopenga huku yechibhoyi zvokuti ukada kubata vana unobva ipapapa uine signature defenda vana vayo. Iwo unorova zvokuti vana vanobatwa nezvirwere, vamwe vagokosora kwegore tishaya dhora rekutenga chotsi. But unonomira pakaunda so kubhadhara kanyama
kagoputirwa mupepa zvokubuda nekanyama unoenda pabraai stand neshamwari kutorudunura rapata igotogochwa nyama ichipindurwa uchinyatsoziva kuti kumba mukadzi nevana. Handisi kutaura nyaya yekuti tendeuka, ndiri kutaura nyaya yemukadzi wako ndewako nevana vako. Imbobvisa Makandiwa ipapo. Ndiri kureva iwe nemukadzi wako nevana ndevako ka. Rudo neivavo rwakaenda kupi? Inonakei nyama uchiziva kuti kumba kune nzara? Chii ichocho icho? Ramba kugara musango. Ramba kugara musango. Ukagara musango, dzomusango ndo dzinovhimwa. Mweya chino noramba ichingokuteverera. Izvozvo upenyu hwako ungadai wasumuka. But waramba wakangotsikitsira pabasa risiri rako. Uya pano nhasi kupiwe zita rakanaka naMwari. Ndakutopedza newe zuva rokutanga, hazvidi mubva wanyanya kudai. Zuva rokutanga chiri panapa. Chijirwa zita. Vanhu havangacheme newe. Haungazivikanwe nekushupika. Mwari ane nyasha, Mwari ane tsitsi newe, ane something for you. Usaite nharo naye. Mbosarenda upenyu hwako kwaari. Kuti ndakararama upenyu hwemusango kwamakore. Asi handizi mhuka yemusango. Ndoda kuswera pedyo naakandipa zita. Makandiita munhu Mwari. Ndauya noupenyu hwangu nhasi. Zvina mhosva pane zvakamboitwa nedzimwe hama nechi. Iwewe kutobhuya kwawaita panapa. Kuuya bedzi kwawaita. Watoratidza kuti hauziye musango. Kungouya kuzomira panapa chete. Pane chiri mauri chinofarira kugara pedyo naMwari. Chiteerere ichocho, voice iroro riteerere. Ndokutaura kwaMwari. Pane mwanasikana ari pano, kune mwanakomana ari kudaidzwa naMwari manhero anhasi. Samirire mangwana kuti ndidzokerwe piri ndinzwa kapama futi this. Yes. Hazviziri izvozvo. Watouya wanhasi usiku ndo hwako. Unohushandisa zvamandorokwati. Imboita mhiko yekuti nhasi ndikatendeuka, ndatendeuka. Handizodaura manjimo ndatendeuka ndadzokera. No, nhasi ndikambotendeuka, ndakumboronda Mwari uyu tione. Ndo zvatakangoita isu tese. Ini musi wandakatendeuka. Ai, tandagara tingoriwo musvondo. Vabereki vangu vagera pa. Vangangori vavhangeri muchechi. Ndokungozvarwawo. But ndakazoita zuva rekusarudza kugamuchira Jesu. Ndine shamwari dzangu tiri kumashuro. Vararohwa vhangeri. Na the late evangelist Mukwaira. Vakarova ipapo ndobva vapedza vakati vada kutendeuka. Ndikabva kumashuro. Kwanzina wakuenda kuti ndakatendeuka. Mwakati pupa sine kuseka. Kuseka kuti cheche yaboka manje. Kwakunonamatwa newe, ndikati ndakwenda. Ndikanomira ndikatendeuka ndikanamatirwa. Ndadzokera kumba rodhi yese. Ndakaguma ndasara kumashuro achifamba vari kuguva achiseka. Nanhasi handichazoti vari kuseka vari kupi. Indiri pano. Ndakasangana neumwe wacho so ndakamutarisa so ndikachema. Ndikamukumbira ndakati ndokumbira kupinda mumota. Ndikaenda naye kumba. But mama imbotibikirayo something. Mama, adzimai yangu akanditi kunomuziya here muri unono. Ndakandaitamba naye mama. Maitamba nemazera aya. Ndakati aiwa. Mudiki kwandiri izvozvo. Akasakadzwa nesango. Uchiri kunyara kusekwa nekudzoka kumusiki, unosekwa kudzoka pamba. Iwe ungabatize zvako pamba woenda kunogara musango, but uchapauya wakatakurwa uri mumapendeketa. Pamba uchapadyiwa bedzi. Ndo musha wako. Ipa Mwari mukana ambokushandura. He can do that for you. I'm telling you, he can do that for you. Kuna munhu wandakamboona pasi pezuva anoda munhu saJesu. Kuna. And Jesus is calling for you now.
kokumbomuzama neupenyu wako. Wambomhanya nawo waramba kokumboupa mumwe. Ti Jesu, zvamanzi munougona hwangu hoyo, ndibatsireiwo uone zvinotanga kuitika. Tese tiri patiri papa pane pawakagara munokwanisa kumbosumuka kwemaminitsi mashoma shoma. Yes, that's true. Ngaombererwe Jesu. Kune vanhu vari pano vanyasonzwa kuti inini for the first time izwi raMwari ndarinzwa. Zvina mhosva ndanga ndauya nehama dzangu neshamwari nechii, but iyi nyaya yataurwa ndini hazvikokerana kunzi handeiko. Ndiwe wona kumusha kwako ndekumwe, dzinza rako nderimwe, zvinokutevera ndezvimwe, wakasiyana neshamwari. Tiza nehwako. Uri kwauri ikoko uruda kutendeuka, uruda kugamuchira Jesu, uruda kunamata, uri kuzvinzwa mauri kuti rega ndimbonamatawo. Hazvityise izvi. Ukauya panapa hatiti munhu atendeuka musungirire panapa agara. Unouya waona zvizvi unodzokera. Wakasununguka muedze, upe mukana. Uri kwauri ikoko uri kunzwa kuti ndoda kutendeuka, ndopa upenyu hwangu una Jesu, ndiswedere pedyo naye. Ingosumudza ruoko rwako uri kwauri ikoko. Onai maoko andiri kuona akasumuka, maoko andiri kuona akasumuka. Nyasosumudzisa maoko ako ndikuone, niyasoona. Vamwe muri kure kure handisi kuona. Asheke maoko ako kudai sotuone. Sheke maoko ako. Wow, look at that. Let's look at that. Let's look at that. Now, imimi hama dzangu imimi muri kuda kugamuchira Jesu, ramai makasumudza maoko enyu. Chandoda kukumbira kuti uiteko zvinezvi, usari kudzikise ruoko rwako. Ndoda kuti uuye wakarwusumudza. Mapasages ngaavhurwe. Chandingangoda kuti uite, nometa uri kure, zvakanaka kana uchiuya kuna Jesu kuita kuuya uchimhanya. Zvakanaka izvozvo. Uya uchimhanya umire panapa wakasumudza ruoko rwako kudaro, usambomira usafunge kaviri. Mhanya neupenyu wako kuna Jesu. Mhanya neupenyu wako kuna Jesu. Mhanya neupenyu wako kuna Jesu. Ngati vakomana, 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 vakomana. Just look at that. Look at that. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Oh my God. Satan wairasa. Aiwa Satan wairasa. Mweya Wesango. Look, just look, just. Come on, put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. Jesu munoshamisa, munoshamisa. Jesu munoshamisa, munoshamisa. Rudo rwenyu runoshamisa, rudo rwenyu runoshamisa. Rudo rwenyu runoshamisa. Ndoziya doro. Ora ndokunamatira mangwana don't worry. Munhu waMwari vamwe vari pano asida kusiya madrugs, vamwe atoda kusiya fodya. Vari kutendeuka Mwari kudedzera pabanzi ndakauraya vatatu. Mwari kudedzera ndakauraya vatatu. Vandichada. Imagine, hakuna chivi chisingaregererwe. Hakuna. Hazvina mhosva vangani kana wakaita vokudii kana nhasi uchibva panapa una wawakauraya. Uchibva panapa zvese zviri zvaregererwa. All right. Simusai maoko enyu.
simutsai maoko enyu. Ndoda kuti isu tese tiri pano tiperekedzane nehama dzedu idzi pamberi paMwari. Pavari kunamata ngatinamatei navo. Iwo pauri kunamata ipapo Jehovha akateerera. Uchaona upenyu hwakutanga kushandurwa. Vamwe venyu pamwe mangouya hamusi kumboziva kuti zvii zvaitika. Tiri kubva paHighfields manje manje. Vamwe vaiuya vakadhakwa, wairutswa ipapo wawa. Kwete zvinoperera ipapo nanhasi tatonawo. Unouya wakadai, anokubata, anokushandura upenyu. Zvaunoda kuregedza, anokuregedzesa. Ndozvakanakira Mwari wacho. Ndizvo. Saka hatikudzinge kuti chienda unozvionera aiwa anokubatsira ndava wauya kwaari. Ndoda kuti usumudze maoko ako uite munamato uyu. Iti nezita raJesu. Ndinouya kwamuri Mwari wangu. Ndiregererewo zvivi zvangu. Ndakakutadzirai. Asi ndinzwirewo tsitsi. Ndishambewo neropa. Ndichenesewo nhasi. Kuti mweya yakaipa yainditevera ngaichidzokera. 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 Ndakuda upenyu hutsva. Zvekare zvapfuura. Mazvita Mwari wangu nokundigamuchira. Chivaiwo Ishe namambo weupenyu hwangu muzita raJesu. Amen. All right. Heavens are open and your glory we see.